ndakambotraya kuti ndipinde mubedroom ndakashama ndite zvese zvinonzi ndakapedzisira ndisitori namafeelings nawo akabvapo doritsa pachena kuti handira zvandonzwa naye haanaki achindishora 8 years kubva musi wa19 May 2018 hapana bonde nababa. Saka kubva ipapo kusvikana nhasi 2018 hapana bonde nababa. Vanogara kuchikoro vana chaiva havachengeti vana chikafu chaicho havatengi chikafu bhurugwa randopfeka chaiva dzindopfeka saizani bhuku dzongwa ndombofunga kuti there must be something wrong ainenge ari possessed. Mazuva acho iwayo akatora mushonga wemakonzo akaisa mukando katozoita takustragura ndimubvise achida kunwa mushonga. Vatotamisira nguva ndochikonzero muchienda unotora vakadzi vevanhu kutuka kwaimbondita achiti inini pano handibve pamba musha uyo ndewangu hanzi handibve nyange mukanditema nedemo handibve mungandibatsira uchangamira kuti ndoita sei ipapo because akadeclare ndakadeclare kuti pane ruoko rwangu pandoni maoko angu mari dzangu dziri pamadziro kana tichienda kukoti tonohafuriwa hafu hafu handibve nekuti pane ruoko rwangu pane mari dzangu dziripo pai ikoti ndo iri pano yataura kana kuhaikoti tichinotongwa todivhaitwa zvinhu todivhaitwa because pane ruoko rwangu pane mari dzangu munenge muri kumhanya dare rineri muri kushora saka zvonditaure nhumbi dzake ndonopa kori ndovagari vese zvine zvakaipa here changanororomba kwedu imini muna kana chamakabvisa mba kwedu ine munororomba kwedu muramba muchingopuwa mombe muchibhenefita imini ende munorora mba kwedu hamuna kana senda kaina mba kwedu imini atone imwe yaakambopiwa futi dzavanga achitaura kuti hanzi ndakadzikwa chokugudza akatidzime kuri kuti mambo vanotumira mapurisa kuti vaite mainvestigation macid hazvitombotora kana 30 minutes kuti vaudzwe mamiriro azvazvakaita. Pakamboitika kesi yeinfidelity naPatson Chogudza akatongwa naishe munyamwe because after that ndakazona imwe infection handanda nayo ndobva ndatoona kuti problem ndiye airamba kunotesta ndakamti handitoteswa akaramba. Munhu wamambo kuti munorara kumba here? Kwete, munorara kuchikoro. Ndopabvunzwa namambo kuti chikonzero chaita kuti mbude mumba chii? Ndochandataura ichocho chekuti uyo akaramba kunotestwa ndakaona infection patakapedzisira kuita sex naye ndobva ndatoona kuti maybe there must be something wrong. Ndichiti handitonotestwa vatsama vakatozodzoka mubedroom vadzoka mubedroom vandatoita mimba yegotwe rangu randinaro saka mimba time yakanga yakunozvarwa ndakazozvara muna July zvokuti zviya zviya mimba yakurisa murume achakwanisa kuita sei kurara nemukadzi ndopavakamba vangorega kubva musi wa19 May 2018 ndichizozvara mwana wangu musi wa10 July 2018 namanasi navachibanda namanasi pamusoro imamo pamusoro yedare ndauoni nyaya yakamhangarwa naJohn Mandinika achimhangarira Colin Shamu yenhanzva iri nhau yeinfidelity claim pamudzimai wake Pamela Liliosabadza vanogara paPote Primary. Ndo nhau yainova naimudai ndichakumbirawo mumhan'ari John Mandimi simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini John Mandimika. Ini John Mandimika. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendesa ruoko pasi. Ndokukumbirawo vamhan'arirwi vanoitwa Colin Shamayarina naPamela Liliosabadza simudzai maoko enyu erudyi mutedzera zvandakutaura mashure.
Pandichataura Colin Shamyenanzva, Pamela utauro zita rako. Ini Colin Shamyenanzva. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndichiise maoko pasi. Ndakumbirawo John Mandimika uzivisewo dare muchidimbu wakagara pasi zwi rakasimukira. Tichasakisa kutongoti mhangarira Colin Shamyenanzva naPamela Liliyo Sabata. Dare. Ini ndakamhangarira Colin Shamyenanzva kuti ari kujoina affair anoitwa Pamela Bhatsa. Ndinofunga affair yavo yaane nguva ini ndasingazvizivi, asi nemainvestigation andakazoitawo ndakatozoona kuti affair yacho ine nguva. Nguva zhinji mukadzi wangu anongobva pamba ataura kuti ari kuenda kudzi nguva inini ndichibva kubasa ndokunosvika kumba ndichida kana breakfast, asi unogona kuona kuti hapana breakfast yabikwa, ndogona kusvitira ndodzokera kubasa. Pane nguva yakamboitika nhamo kuMbare yakaatendwa naadzimai vangu pambafewa neveukama zvokuti amai vavo nevamwe veukama vakati vaatendwa nhamo iyoyo. Ini ndichizobvunzawo amai vacho vachiti haana kusvika. Ndokuzonzwawo nemarumas kuti anga aina Colin Shamyenanzva. Nekufamba kwaitika mukurarama kwedu vakazenge vakupota vachisangana kumapigsty. Pane pigsty paMandimika, pane about 20 meters kubva pastendi yangu tichienda old stand pandaigara, pane 20 meters. Saka papigsty ipapa ndo yakanga yatove nest yavo yavaipota isangana usiku. Zvichidaro zvakazoitika kuti imwe nguva pane munhu akamutandanisa akabva awanda kune imwe nzvimbo ndobva azotsakatika sabatika usiku. Nyaya yepigsty yakatozoita viral, yakaenda viral munzvimbo kwedu. Zvakazoita kuti paite mwana wepanext door anoitwa Emmanuel Chokuende akabva asvika pakunyora pachati kuti chapwititi chaitika munzvimbo yepoti, mukadzi womunhu abatikidzwa nemurume womunhu matanga enduru. Zvadaro mwana haana kunyora zita kuti ndiColin kana ndiPamela, haana kunyora zita pachati ipapa. Ndakangoiswa patownship, vanhu vaingopfuura vachiona. Saka ndakazonzwa neakataura kuti muzukuru waColin ndiye akazotora chatira akatsemura chatira risina zita sezvakambotaura. Colin akazosvika pakuenda kumapurisa kuzoti paDirechana police post kana kuti mushowground, ndobva amhangarira manu ndobva aenda akanoona mapurisa. Baba vacho vanga vasingazivi kuti ndozvaitika. Baba vacho vakatozoudzwa ndozvaitika kuno kuti mwana arohwa nemapurisa. Zvadaro Colin akatsurwa neimwe shamwari yake kunzi zvauri tasiyana nemukadzi womunhu, asi haana kuteerera. Akatozongomuti no, ndakatotaura naMandimika takatotaura ndikawira, ini haana kumbotaura neni.
nezveizvozvo. Saka mukuita kwaaita kuvaibva vakomuniketa Coren achikomuniketa naPamela, Pamela zvakazosvika kuti aende kunobvunza mukadzi wemunhu akamutsura anenge sawira wacho kuti iwewe zvakafamba seichi. Saka ava vakaenda vachinoda kuti ini ndogona kuenda kumasabu, ndogona kusungisa munhu yeti pakataura ndii munhu akataura anga ari hwani akagodza mukadzi wake. Saka zvakazoshamisa ndezvekuti Pamela akazoziva sei kuti ndo zvaitika. Saka toendera mberi chiti pane nguva zvakare yandakaona tete vake amai Nokwara munguva yapfuura ndichiti nditsiurirewo mukomana uyu asaite musikanzwa nemukadzi wangu. Saka ndakatombomutsura. Inyaya yaitonge yakutozikanwa zvokuti dai kuri kuti mambo vanotumira mapurisa kuti vaite mainvestigation maCID hazvitombotora kana 30 minutes kuti vaudzwe mamiriro azvazvakaita. Dzimba idzi dzakatotarisana kwaMandimika kwandogara nedzekwaCoren. Uyu taiwirirana kumashure tichiti kana ndine chandoda muhardware ndaitora zvongwa kana achida mari tichikweretisana tichidaro. Takazosvika pakusawirirana mushure monge ndazonzwa kuti pane zvekuitika zvakazondiita kuti ndichivhurika zvino. Ambuya Nhetsa, vanhu ambuya vangu pakozvawo uripo vakatombotsura kuti regera zvauri kuita. Ndikatomboenda kwambuya Nhetsa naPamela tichida kuti tinoonesana. Asi nyaya yacho haina kufamba zvakanaka nokuti uyu mudzimai anga asiriwo ndirespect, aitaura zvaanoda achitoti haana zvaanobatsira murume kundishora inini. Ndakamboedza kuti ndiise nyaya kumukuru wemasabhuku anoemisa Mamudzwa. Mushure memwe ndanzwa nyaya idzi dzese dzaitika ndikaenda kuna sabhutazana Mamudzwa ndobva adedzwa uyu akaramba kuatenda dare racho. Taida kugadzirisana semusha isiri dare rekuti raizoinfo vanhu vakawanda, kwaiva kuonesana. Saka zvichidaro pakazenge zvakazoita kuti ndichienda kumongo wenyaya chaiko chaiko ndezvekuti recently pana anonzi Helena Makanya akasangana naOliver Chapanga vachifamba. Uyu mudzimai wangu ndobva bata Oliver Chapanga bhande kuti ufambire nekahuraka. Helena Makanya anova akadivhosa zvake haana murume, ane affair naCoren Shamu yenhanzvao. Saka ndakaona kuti uyu mukadzi wangu anga autorwa shanje kuti aukwamiwe unofambire nani naOliver seya naye kahuraka. Oliver ndobva azoudza Helena kuti ndo zvandaitwa nani naPamela. Ndobva ada kuenda kuna Pamela, ndobva aranzwa namunzi aiwa iwo wadi kuita zvokufona. Zvichidaro ndobva azonitumira mameseji Helena Makanya mufoni. Ndichaburitsa mugozviona umbowo hwacho hwandinawo. Zvichiitika coincidentally uyo atumira meseji kwandiri mukadzi waShamu akamuramba, anonzi Amai Kanacho, akarambana nenyaya yekuti mukadzi wangu ari kuti affair nemurume wacho. Zvakazongoita kuti amai Shamu ava vablokesa line ravo nokuti vaigara vachingotukwa nemukadzi wangu
vaigara vachingotukwa vachitaurwa zvisina kunaka, zvakazoita kuti vablokese line sematauro avaindiitira, nokuti ini ndakatomboiwariti kuti mukadzi wangu uita mbiri yekunzi arambisa munhu ane musha wake. Saka pane zvakazoitika kuti vazoblokesa line. Saka zvichidaro ndakazowana futi information kubva kune mukadzi wakore neamai Panaction, nekuti pavakaenda ini ndakatomboiwariti kuti vaendera nenyaya yekuti pane afeya nemukadzi wangu here. Saka ndombomira ipapo vedare. Tinotenda. Dare ringangoda kuziva kuti makaroora here pamwe? Hongu ndakaroora. Mune vana vangani? Ndine vana 4. Kuna natezvara makambosvitsa here chichemo chenyu chezviri kuitika nedzimai? Hongu ndakambosvitsa. In fact ichi chaisiri chiitiko chekutanga. Pakamboitika kesi yeInfidelity naPatson Chogudza ikatongwa naIshe Munyamwe. Pakaitika yekutanga iyoyo ndakafonera atete hanzvadzi yababa vavo. Baba vavo vakashaya. Ndobva atete vati regai ndinotsa kuna ana baba, kwangu china baba vabadza vanogara next door nedzimba dzana mai dzaPamela. Vaenda, baba vanga vapiwa peace order yekunzi ndafunga pakafa baba tongoti mukoma wavo, pakave nekutorerana zvinhu zvingava magara mombe nezvimwe zvakazoita kuti pasave nekudyidzana. Saka ateta vaenda kunoudza baba, vatokutaura baba vakati aiwa ndazvinzwa, chiendai munoudza amai vaPamela. Inini handibvumirwi kusvika apa nokuti vakapiwa peace order baba mbiki vava. Vatete vaenda ipapo kunoudza amai vakati handidi kumbodzinzwa nyaya idzi, budei ndafunga kuti mune dzimwe dzamauya nadzo. Atete ndobva vazondifonera vati ndageza maoko munyaya dzako, handisisina chandichakwanisa nokuti zvandanoudzwa kwazvo naundiitira musha. Saka zvakabva zvaita kuti nditenge fish out of water, ndakushaya ndoisa kupi zvichemo. Recently pakafa vakazofa baba mbiki vava naatete vangu ndakamboisa message. Taenda kunyaradzo ndakambotaura nababa kuti ndachikumbira kuti ndikuudzewo matambudziko andiri kuita nemukadzi wangu. Ndaida kutaura nyaya yake yafiya naKore. Ana baba vaenza tiri busy kugadzirisa nyaya dzenyaradzo nezvimwe zvaita kunenge kufamba zvezvokuti munhu kana afa munongoziva kunoendwa kugata zvichidaro. Saka ndaona kuti mhuri yangu yashaya basa. Ndakazoisa kuna umwe baba mbikawo vasiri vemumba amene vasi vese nabambikawo nababavo vanogara kumakomo. Iyo ndobva vatora mameseji bavaenda kumusha kwavo, vanga vachiri kwavo kunyaradzo. Vasvika ndobva mukoma wavo anoitwa Emma akabva atanga kundishauda nezvinyadzi kuti haunyari vazviitire kuudzana baba, achinditukirira. Ndobva ndashaya kuti zvinondoita sei. Pamela chakumbira kuti ugare pachiyayi Pamela. Ndofunga zvanga zvisanangurwa navamandimika muchizvizwa rupomerwa imi mhosva dzirikuwanikwa muchifambidzana naColin Shamuyarira Shamwe yenhanzva, nekutsanangura kwese vachiedza kuti mugadzirisane imba igonomira zvakanaka. Munoti chinadzo kutsanangurirai dare pamusoro pedare. Ndofunga nyaya dzavo dzavanga vachitaura panyaya dzavo dzese ine handina nyaya yandinobvuma. Ine handidanani naColin Shamwe. Nyaya dzavo dzese inyaya dzemakuhwa dzavanenge vachitakunzwa nenhau yekuti baba havakari pamwe. Tine 8 years pasina kuonda nababa ake.
vanogara kuchikoro ndokwavanorara, vanongoya pamba nguva diki diki ndai vanoya pamba. Saka nyaya dzeshe dzavanenge vachidzitsvaga mumaraini vachitsvaga nyaya muroti. Ini kuti nditi ndofambidzana nakorena ndifambidzana nakorena, asi kuti nhau iripo ndeyekuti korena aitengesa chikafu chehuku. Achitengesa chikafu chehuku ini ndoita zvekuchengeta huku. Ndaenda ndinotenga chikafu ndokufungidzirwa kwandikaitwa nemukadzi kuti ndodanana nakorena, asi ndandidanana nakorena. Ini kufunga kwenyu chaita kuti muri masarare mumba chii? Handizivi, takatobvaenda pasabhukuta ziva ninhau iwe tikanotaurwa pasabhukuta ziva ndikanzi kumbira iregero pane zvamakatadzira muri mwenyu, ndikavakumbira uregerero kuti ndokumbira mundiregerere tidzokerane mumba. Vakati handidi uregerero rwenyu. 8 years kubva musi wa19 May 2018 hapana bonde nababa. Maikumbira ruregero rweipa, maikumbira ruregero Pane nyaya dzakamberi dzaitika ndodzandaikumbira uregero. Sabhuku atikumbira iregero rimwani ngekugarisana zvakanaka. Nomandati wakumbira regero pamberi pasabhukuta ziva nomavati handidi uregero rwenyu. Saka kubva ipapo havarare pamba, vanorara kuchikoro 8 years vanorara kuchikoro baba. Saka nyaya idzi dzese dzanenge vakuita dzekunzwa nevanhu havana zuva ravakambondibata kana kubata foni yemushoma nakorena. sei vazofungira Colin vasina kufungira mumwe munhu? Ipapo handizivi nekuti vanenge vachinzwa nevanhu kuti ndo nekuti pamutenda ndaina kutenga chikafu zvinodzamba vakatumira vese vachitenga chikafu chehuku. Dare ndingangoda kuziva kuti kumashure chambonetsa chii chamaizonzi mukumbire uregero. Iyi nhau iyo yekwanyu yachogudza ndo yakanga yaitika. Saka sabhanga kuti ngatichitai kuti muchitanga upenyu hwenyu hwemwana chikumbira iregero. Nomatatoenda pasabhuku nomatatonokumbira regero sabhuku aripo. Nomaivo varamba vakati handidi uregero rwavo. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi 2018 hapana bonde nababa, vanogara kuchikoro. Vana chaiva havachengeti vana, chikafu chaicho havatengi chikafu, bhurugwa randopfeka chaiva dzindopfeka saizani duku. Saka nyaya idzi vanenge vakudzitsvaga muvanhu, kana kuti ivo vatsvage vega nyaya vazvibatire nyaya dzavo, vanenge vakutsvaga muvanhu nekuti havagari pamba. Iyo nyaya yavakutaura yekumatanga enguru inyaya yavakanga vachitokomodzera mwana kuti iwe webvuma kuti ndiwe wakaona ini ndina Korena, mwana wangu inini musekond born yangu mukomana. Kopanzi makaendesa mukadzi wemunhu. Ini handizive zvavakanetsana kumba kwavo. Mukadzi wako makaendesa? Handizive zvavakanetsana kumba kwavo, ndakangozonzwa zvakanzi zvakaita. Handizive zvavakanetsana kumba kwavo. Ndiani akaenda? Mukadzi waavo. Wakoleni? Wamuziva kuti zvakachii chakaitika asi akaenda? Handizive chii chakaitika kumba kwavo. Kopanzi mune wamakamborwisa murodhi muchiita kufambirei nemunhu wamaifungidzira kuti anodanana naKoleni? Handina tombomurwisa, munhu aifamba vatinoti sekuru. Saka madhezi iwayo pane murume akanga afa kumaraini kwedu. Afa kumaraini kwedu anonzi murume yakasiya ndora Dhayari. Saka Dhayari irenzi anga rine vakadzi vese vana vake vese vairarana navo. Saka ndandasangana navo ndandati sekuru ko munofamba nemunhu akanga akanyorwa muDhayari seiko azara nyika nenhau dzake dzekunyorwa muDhayari. Ndo mashoko andakataura kuna Oliver. Colin, pamusoro une chekutaura here panhau iri kutsanangura here? Taurira pamusoro yadari iri nyaya yandokotsinhira pamudzimai wangu, inyaya yatanetsana pakati pemusha wedu isusu isingakontribhute nyaya yavo. Kudanana ava handina munhu kudanana asi munovaziva? ndovaziva anogara panext way. Pamunombonana mune muchionana nhau dzenyu? Indototengesera chikafu chehuku. Vanochengeta huku? Vadare makasununguka kunge muchibvunza zvamungada kuziva. Paitika nhamo avo vakasununguka vachitenda kuenda kunhamo, asi kunhamo vari kunzi havana kusvika, vachinzi vanga vaine Korena. Chii chakaita kuti musonzi kunhamo mamusiko? Handiyeuke kuchiitika nhamo, handiyeuke zvenhama nditombochiro ndina hama yakafira kudai. Pamusoro penhamo ndinoda kuti ndinzwisise pamwe ndatadza kunzwisisa. Imimi baba mati munotengesa chikafu chenyu,
Iwe vamai ava ndochete vanozotenga chikafu ipapo. Havasi vakawanda. Saka zviri zvazobuda ipapapa kuti vamwe vamunotengesera havana chavari kutaurwa nacho nezvenyu, asi ivava ndo vari kutaurwa nezvenyaya yenyu. Chinoitika ndechekuti pendi padhuze nepatakishop pabhawa so saka vanhu vakasvika vamenonyanza vanenge vachikotaura ndopavanenge vari pamwe ndopavanenge vachiudzwawo nyaya dzokuti chichi ena handambogara ndikatomatanga manzwa mubvunzo wabvunzwa hamusi kupindura. Haasi iye mukadzi wega anotenga chikafu pashopu penyu. Chikonzero chei chazoita kuti iye Pamela ari ega angonangwa mudunhu rese mune vanhu vanhu vachitenga chikafu pashopu papo. Pobva pamunzi Pamela ari kudanana nacho. Ipapo ndikanyimba ndizochichirechika. John, wapika pamberi pedare kwakuda kutaura chokwadi. Colin. Taura chokwadi. Ndochokwadi nguva nokuti hazvigone kuti munhu wokorekana wongonzi wewe wopomerwa uriwo one. Ndochokwadi ndamutaura pamberi pedare. Ndoti ndatombozongodzwa nevanhu itonzi ndototi nditomboiziva yakadaro. Pamwe pacho ndachida kunzwisisa futi pamati makakumbira makanzi kumbirai baba roregerei. Ndakatokumbira pamberi pasabhutasiyo mukaona kuti baba varamba kubatira sori yenyu. Vakatonyasotaura kuti handidi sori yavo handidi. Saka pakuzoenda mberi kwenyaya handizivi zvangu kuti maifanira kuita sei. Imi makaita nyaya yemunhu oramba kutambira sori. Pane masteps mamaigona kuzotorwa kuti zviendeke izvi nekuti baba kubva ipapo vakatotsamwa nenyaya iyoyo. Izvova baba vakatsamwa, baba makatsamwa, hamuna kutambira ruregero rwamai. Saka way forward yanga iri yekuti baba vatsamwa vakatozodzoka mubedroom. Vadzoka mubedroom vandatoita mimba yegotwe rangu randinaro. Saka mimba time yakanga yakunozvarwa ndakazozvara muna July. Zvokuti zviya zviya mimba yakurisa murume achakwanisa kuita sei kurara nemukadzi. Ndopavakamba vangorega kubva musi wa19 May 2018 ndichizozvara mwana wangu musi wa10 July 2018. Ndopavakamba vangobuda mubedroom ndokungoenda. Vanorara kuchikora vakareba. Asi tine musha padhuze nechikoro. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi hapana bonde. Handizive mari yavo yavanotambira. Havatenge chikafu. Guruba chaira handitengere. Imimi pamakakumbira regero. Nyaya yamaikumbira regero makanga mabvuma chokwadi kuti zvaitika. Ndakanga ndatobvuma because nyaya yakanga yatotongwa namunyawo. Nyaya yakanga yatoitika. Yanga variponi baba vacho. Handina kuziva kuti pangade neudhuripawo. Handiri kuzviona kuti wakanga wamborwadzisa murume wako. Asi sei usina kuzomubvunza wokuti nhai mumwe wangu ko kana ndakakukanganisira ndikakuti sori ukandiregerei nhasi uno ndaita mimba yemwana kuratidza kuti wandida kakudzoka munhu chazoita kuti uchibuda futi kechipiri chii makamubvunzo. ndakambotraya kuti ndipinde mubedroom ndakashama ndiite zvese zvinonzitai. Makambovabvunza here kuti baba chii chiri kuitika pamuri? Aingoti hapana, handisi kudawo. Hapana, vaitobuda ivo matenzi vaitorara kumba, vaitobuda vachitoenda kwavaitoenda kune vanhu vava vaitodanana navo. Makuisa vanhu vavaidanana navo vabva ndokwavaitoenda. Ndokutombobva vakatombogara kumba kwamai vavo, vakatomboita 2 months vachigara kumba kwamai vavo. Asi mimi muri kuti mimi naColin mudanana. Aiwa. Sei vanochengeta huku mumusha menyu akawanda sei? Amene vangu vandinoenda chinotenga chikafu. Pakutaurwa nechita naKoreni kana kuseka naye pamwe ndopandofungidzirwa kuti ndikudanana naKoreni. Handichazivi. Vari kunzi makaonekwa kumatanga enguruve. Manyepo. Kuti kunyepa. Iwe vanhu vanonzi manyepo. Kunyepa. Ko iwe John, iwe Colin, chakazokupa simba rekuti wewe unobvarurisa bepa rakanga ranyorwa ranamirwa kumashops risina zita. Waibvarurirei? Zvipepa pamberi pedare handizviziva takabvarwa sei. Zvataurwa kunzi wewe wakazotora munhu akanga abvarira bepa ukanomuroesa kumapurisa. Chandakaita ndakaenda kumapurisa ndanotaura nyaya. Wainomhangana nyaya ichi? Ndataura nyaya handi. Ndakandaudzwa nemuzukuru wangu ari pano achinditi uyu ndakata anyora tsamba ngamushedza ndikamubvunza
Retkotsambe ngonyora ngenyorerwe andi avaramba kutaura. Ndokandati ndinosimba muroyo ndendena kupolisi. Saka iwo simba rako ranga riri kuti tsamba yanyorwa haina zita. Saka iwo chakazenge chakubata chii? Zita riri kuzasi. Nonyarara. Baba mati pamba ine zita. Hapasina kana muchida tokupai nhamba dzemumwe akatoona chati anopa umbowo kuti paive nezita here ari kunyepa. Kana zvekuti chikafu anotengesa chikafu chenguruve atengese chikafu anotengesa fuel nemafertilizer zvechikafu izvi zvakutomurai izvozvi ndogona kupai futi munhu wekufonera kuti atengese chikafu chehuku. Inyaya dzekuti vada kukuitai twist and turn kuitira kuti zvishaye basa. Aiwa, mubvunzo wangu Colin uri kuti iwewe simba rako neshungu dzokuda kuti chati ranyorerwei dzanga dzokuzonorovesa wainomurovesa kumapurisa kuti murovesa panyaya ipi? Nyaya yawanoripota iwewe kumapurisa kuti arowo yairi nyaya yekuti chii? Nyaya yakazoroverwa mapurisa isi nyaya yebeberwa. Inyaya dzakatozobuda kumba kwavo vanhu kumba kwavo vakatozoenda kupolisiko. Wataura iwewe kati ndakabvunza kuti makanyorere tsamba akatadza kutaura. Ndobva ndati ine handikwanisa kukurovera nyaya yetsamba iyi. Ndobva ndaenda kumapurisa ndokwataura. Waenda kumapurisa kuti unoti chii nenyaya yetsamba iyi? Wakufunga mhinduro uno. Kufunga mhinduro uno. Kupindura. Uye wataura kuti nyaya ndaingoinzwawo futi ichitaurwa nevanhu. Vanhu vaitozvitaura zvitosvikawo futi munani munzeve mako. Sei vanhu vaibva vazvitaura? Vari kufungira vari kuzvitaura, vanhu vari kungozvitaurawo futi wotozvinzwa kuti ungotaurwa futi wobva wasungisa munhu anyora chati ramona Ndofunga zvinoitira vanhu vanongoti pamabva vanongotanga ngonyekedzera nyaya ngoti zvakati nyaya yotoenda yatokura kura. Hausi kupindura mubvunzo. Kumapurisa wakaenda nemhaka yechati rakanyorwa. Iwewe wainoripota uchiti kudini? Ndakati anyore nyaya yasingazivi. Saka airoverwei? Aine nyaya isiri yakaroverwa. Azoroverwa nyaya dzanga atoite pamumba kwako kuti nyaya iyo. Saka iwewe wati akanyora nyaya yasingazivi pasina zita rako. Sei iwewe wazoti nyaya yasingazivi pasina zita rako? Pepera rakanyorwa zita rangu kuzasi kwako. John, pakanyorwa zita rako. Ari kunyepa pamba pasina zita. Zvakatoti shoko zvakatonibatsira nema-investigations andaita kuti haukamu mwana wearwa ndakatomboenda baba vacho vauya ndichitonobvunza kuti zvakafamba sei anza baba vacho achitonda mwana akarwa ende vakatomukonfranta kuti wai wakarovesa mwana wangu hapana zita raivepo sezvandataura vedare kana chisinzama kuti chipika zvikunzi titaure chokwadi panga pasina zita rake. Ndo zvinodzidzimbwa ndiro pameno shona inodaro kuti akanyumwei kuti azonanga Emmanuel Chokwenda achizvinomurovesa maperenzi acho asingazivi. John, ndodzoka kwauri. Colin. Iwewe wati mukadzi wako akaenda nenhau ye-in-house conflict. Nhasi uno mukadzi wake tikamudenza munomudara. Haatinombowo here kuti iwewe akasvika pakuenda nechikonzero chapavo. Munogona mushedza mwana kuti anenge na message arongonoisha. Mubvunzo hakusi wemessage ndokuti haana zvaanoziva here nenhau yapanera. John, watone mamessage wongwara chigara epamusoro aya yaHelen Makanya vachipindurana na Pamela. Aiwa igirlfriend vaingodanana. Saka inenge sort of vairwa shanje semanana ndazvi. Pamela airwa shanje na napakazoitika futi umwe orati ndingazwanza regai mumbonzwa mameseji acho.
Right, saka pane mumwe musikana futi aishanda patownship padhuze necomplex yake anonzi Fochu. Pavanga vachina adzimai ake anonzi Amai Panashe vakavataimira aidanana naFochu futi, saka vakadzoka Fochu achizorohwa vakamboda kurwisana naadzimai vake. Uyu akuda kumudzosa ambomunonotsa adzimai muzase munhu anenge achina nemunhu wake aida kuona mamovements aiitika. Ndobva uyu mwana uyu azodzingwa in connection neaffair yake because vanhu vaitsympathize nemukadzi wake Amai Panashe. Ndo Amai Panashe mukadzi wake. Chirumbonyatsoitika kupi ikoko kuchikoro kwakuti munhu anofana kuendesa mwana klasi yaanenge achinzwa kudai semubereki ane chinenge ndabhadhara mari iye munhu ari kunzi maari kudzidzira nevandofu vana vamufana kuti ishamwari yaAmai Panashe. inini mumurambidza womurambidzo utapinda dzebiuti inini ndimakarambisa Amai Panashe nabapanashe makapindira pakati pavo asi ndovakandiramise ramemambe kana kuti inini idecide yakuna ndakadecida amaitesi ndovakaramisa nanhasi anditi vachiringodanana napolini wani ani vanototero zviri kurira kuikoko amaitesi yelena anditi napeiwo uye handiti ezvinezvo munhu angori pamberi munhu anenge achitoita zvese zvanenge achitoita iwo amaitesi handiti saka iye kuti chakapa chipapya nekuti aitaura zvakanaka inini hadzimei nazvo kuti ivo vanenge vakataurana kuti saka kuchibuda mvura vakangoona tichibuda mvura yacho sei vachitaura mashoko evanenge vasina kuona ivo vanenge vachitaura nezvazvo. Inini zvavo bari izvionesana nevanhu inini ndakatobva ndakatobva handiti inini mukadzi wenyu handiti ngaakatombofa handiti akaenda pandombi yangu inini kunzwa kuti vaende pambapapa nekuti zvese ndazvinongonzi inini matsawawo vanozopedzwa mameseji aienda kuzuii handiti akazofa wacha mameseji yaiise nairena ndo maitiro avaita ikwajeni vachirwadziwa nemukadzi handiti idzo mota kana kuti akunyengedzana idzo nechichinetichine tufanire vakunyengetedzana upo inini kana zvandinetsa ndinokuenda kwachifi kwatinenge ndada kuedza handiti nyaya yoperera kuzoperera kumachifi handiti toona kuti vachasara vane mota ngani vachasara vachaita sei inini kana zvandirwadza ndozvandichaita sei zvikakundi achete chete kuti handi ndozva vari kunyanya kuramba achiita tida kutoona kuti pamwe papo vachasara nei ende dzimba idzo dzati dzimba dzamatresi amatresi vane dzimba dzavo ili vane kuisha kwapo ndozvazvakaita papi ndozvazvakaita ipapo mishonga yavo nini yavanoshandisa ishande pachindi handiti kazhinji sitereki kuchirota kuchiti kusara navo bata vanokwanisa chaanokwanisa kuchiita ndakazonzwa neshamwari yavo chaiyo chinyatsotaura zvakanaka imimi pane mukadzi wamaidanana naye ndiyo akamuuraya ingava nino zvaita uku handi akatoti wadhamu kwasara munhu ndivo vaita zvemushonga izvo zvachiuraya akadzimhiniko saka vasambopota vachita sei ngavasambopota vachitaro izvo zvavanoita zvakaipa asi mwari chandoziva mwari avatako ndakatanya tei ndindaitumirwa naAmai Panashe mukadzi wekuyokuramba akonzereswa nauyu pamera mwari vane chekuita mende mukanyika ngavasatorere kana kushautaura imambe aishautaura imambe tiri unezveupenyu hwangu kana kuti chii kana kuti chii inini ngavasiyane neni ngavazive chandakanetsana inini naBaba Panashe handiti ini ndakanetsana tiri naBaba Panashe iyo yapeiyo yakazouya asi nhau yatakachigara chinetsana inhau yemukadzi wenyu ndo yatagara chinetsana mende mukanyema ngavasiyane neni uye naAmai Panashe ngasare ngaaite mwana kuti mwana aende kuchikoro chete zvokuti vakazoba mwana vakazodii inini ndakatora simbai handiti ndakauya ndakatora kumaita chikoro pavo asi vanhu havana kungoona ndakauya nemuti yandakahaya handiti yemumu yandakauya ndakatora mwana pachikoro papa saka vari kutaura vachiti kudii nyaya yavo yavanenge vachitaura ngavasambotaura kwavasina kuziva havana mati yavanozodai yavanozodai havana mati chii vachitaura zvavona maraki handiti zvakaoma sei izvozvo
Murunzwa zita renyu rikutaurwa mumeseji. Zvandakataura chaizvo pamberi pacho yangu. Kuti manzwa zita renyu richitaurwa here paaudio iyi nemukadzi waColin? Ndanzwa ichitaura. Achiti mimi ndimanesa ndikudana nemurume wangu. Ndozvavanenge vachiudzwa nevana. Havana ziva rimwe chete vakumhurira ndinomurume wangu. Ataura pa hasi mukadzi waColin here. Mukadzi waColin. Achiti chii? Achiti maitesi ndavasiyana nezita rangu. Nyaya dzavo dzandonzwa Maitesi ndiani? Ndimi. Saka mukadzi waColin anga azwa nepi zvokuti anonongedzera imimi kuti murudana nemurume wake? Mukadzi waColin hapana mukadzi wasinganongedzeri. Mukadzi wese angomira nemurume wake anonzi girlfriend yemurume wake. Hapana mukadzi wasinganongedzeri mukadzi waColin. Asi mambonzwa here Colin achibvunzwa unzi mukadzi wako takamutora takamubvunza haatauri kuti ane chekuziva neni. Akati hakuna zvakadaro achiramba. Hainyaya dzemakuhwese. Asi mambonzwa Colin achiramba. Colin ari kubvunzwa mudare muno kunzi takadenza mukadzi wako panapa takamubvunza nezvenyaya yapamira. Haati anoiziva here. Colin akati hai haati anoiziva karava. Zvazvinoita ndezvekuti ivo pavakatanga kutaura nemukadzi waColin hatizive mashoko avakatanga kutaura nemukadzi waColin nokuti ndo vari kunzi vakatsvaga namba dzemukadzi waColin apa. Tanga komuniketa nemukadzi waColin apa. Saka ini hatizozivi kuti mameseji avo avaitaura nemukadzi waColin aiti kudii kuzoti apindure zvaipindura izvozvo. Zvokutondishamisawo maybe zvine zvichingotaurika zvokuti hauzoziva pamwe zvogona zvavangotaurika asi handina mukadzi ndoti girlfriend ndafe. Ndofunga pamwe inyaya yekuti ava vanenge vaifugidzira mumwe kusitirasi ainzi akafa saka zvakafamba kunge zvaita kunge aurayiwa nauye handizoziva. Mukadzi wokuringo uyo aiwa handorambodana naye. Pamusoro achikumbira audio number tuitange munyasonzwa zviri kuzoendera nezvananchitaura. Niki kubridge kwamaenda urorana ndekuku. Bridge? Which bridge? Aiwa. Ndofunga pane chinhingi zvinonzi zvinozopinza mvura pasi. Chidhireni chiri padhuze nevamwe madzibaba. Ndofunga ndokwavaitorwa vachinonamatirwa vachiziva. Madzibaba. Madzibaba. Kuna bridge magenda Colin uri kunzwa munhu ari kusa audio dzaasi mudzimai wangu here? Mudzimai wangu ndofunga neni hama dzangu dzewababa vangu dzaidetsirawira nemukadzi wangu. Ndofunga nemuzukuru wangu ari kumba wakanga ne6 years avataure ese indodana. No, wabvunzwa mubvunzo wekuti tikadeedza mudzimai wako akagara ukati haana kana chimwe chete chaanotaura. Saka zvaari kutaura apa izvi uri kuzvinzwa here? Iye mumatanga enguruve iri kutaurwa pauinzi. Uri kuinzwa? Patinotaura nemudzimai wako wati mudzimai wako haana kana chimwe chete chaanokwanisa kutaura. Iwo mudzimai wako aregerere kuuya pano. Vakarambana nenyaya yakudya. Izvo zvakabhindo yenyaya yekuti uyu ndiye akaparadza imba yako. Izvo so taura chokwadi pamberi pamari uyu akaenda nomhangaro wamaintenance nemukadzi aizi mhangaro wamaintenance ivo vari pamwe chete. Avandavafurira tisamboenda irikureka ndigirini Colin wabvunzwa muno kunzi takadenza adzimai vakwavo havataure here kuti vanoziva nezvapamera wakati havambotaura nezvapana chaunoziva uchiramba
panapa maodhiyo ako azobuda mukadzi wako achitaura. Ndasvika akatotora uye akaramba hausupindura isu sedare hatizoterongo kuzama kuda kurambira mukadzi wako kuti hana chaanoziva nezvapameri nokuti hapo dai maodhiyo angasabuda wangotaramba wakatsika kuti mukadzi wangu hana chaanoziva nezvapameri pamusoro yedareva ipapa handiziva kuti ivo pavakafonera vakavati vapindura vachiti chii zvoti nyangwe kuti vakafonera vakauya kunoko asi apo wanzwa kuti adzima kwanoziva nezvapameri ndozangoti handizoziva kuti aizotaurana aiakotauri zvapanapa chete zvokwataura asi apa wazvinzwa kuti wanoziva nezvapameri vangu vachitiudii nezvapameri vaitendodanana wakanzwa vanhu musha vachingozvitaura kuti unodanana napamera handiti pakaita nyaya yechati munhu akaenda kumapurisa murume wapamera wacho ari kuzvita sei futi ari kuzvitaura iwo ukarovesa munhu wacho unozvakawanira usaidi kwako chokwadi chakazara chiri pachena chisingadi kuramba korini mukadzi wako atotaura kuti nyangwe ndinopedzera kwachiti ndikadati mota tose tiri pamba ari kuedza kutotaura kuti zvekutaurika pakudanana kwako naTracy naPamela zviri kuramba zvichitaurika kuratidza kuti nyaya yekudanana kwako naPamela yakatotanga kudhara kusvika mukadzi wako azoenda asi zviri kuramba zvichienderera mumwe mukadzi wako ataura akati ndichazoenda kwachifi kana ndadama wamunzwa vachitaura ende chokuno chakakukwezvera ivo havana kana kudheera vakamboti vandoona ndina Pamela wacho kana kudheera vakamboona ndine maiseji yaPamela avana zvokuoneka uyu naPamela imwe nyaya yauri kutaura zvakanaka kuti unangane nezvataurika zviri kubva kumudzimai wako achinongedzera Pamela kuti Pamela anodanana newe handiti zvokuti iwewe uti haana kana meseji yayakamboona mufoni mako iye mudzimai wako ari ane odhiyo yatikuteerera zvingarambika wabvuma kuti ari kutaura mudzimai wako ari kutaura kuti iwewe uri kudanana naPamela izvo zvinyange muzukuru wangu asikwa nondameoti angone maodhiyo futi kunzi ndodanana nai John changanzi iwewe wani makore 8 uchigara kuchikoro ichokwadi here ichi kwete nyaya iri kuchangamiro ndeyekuti pakesi yekutanga yapatsoni ndakakonsidha mafactors akawanda wanda angadai akabva aenda atuta zvo zvakawenda vana vangu vachiri vadiki ndikambo mafundisi vakatombotaura neni vakatomboya mumwe mufundisi wepasari kichena achitaura neni nayo achiedza kuumbiridza uyu mukadzi uyu dzongwa ndombofunga kuti there must be something wrong anenge ari possessed mazuva acho iwayo akatora mushonga wemakonzo akaisa mukando kati zoita takustragura kuti ndimubvise achida kunwa mushonga akombotora tambo kuisa mumango achida kusungira nenyaya saka ndakafunga kuti it's better ndomupa second chance ndobva tangoti izvo zvapfuura but zvadaro ndofunga ndakazoti zvapfuura ndakazoita mwana naye wekupedzisira watiinaye ndaita mwana naye pane pandakatozombobata futi kuti uyu ari kucommunicata naPatterson futi ndobva ndadedza dai amaodhi vauya vari kutaurwa vaipupura ndo vandakati vaipiwa one mabirth certificate ndikati ndionerewo zvakuitika ndovakazotigadzira vakati aiwa imimi chiragerai kuramba muchidi because after that ndakazona imwe infection andanda nayo ndobva ndatoona kuti problem ndiye airamba kunotesta ndakamti handitotseswa akaramba ende anga patakaita meeting nambuya vangu ndikwanedza akabva aburitsa pachena kuti handira zvandonzwa naye haanaki achindishora so ndakabva ndangoti awero ndoita sei hapana zvokuita uzi ndomaitira zvakaitika saka ndo zvakaita kuti mubve pamba aiwa zvokuti ndakabva pamba kunenge kuri kunyepa kumba ndoti ndichitonodya
Grocery ndinotenga every month. Vana ndakaendesa kuchikoro kana ndaomerwa vanondibatsira. Hatina munhu usatamburana nenzara. Inyaya dzakuda kubika zvakoti handitenge. Mubvunzo wamambo uri kuti munorara kumba here? Kwete, ndinorara kuchikoro. Ndopabvunzwa namambo kuti chikonzero chaita kuti muri mumba chii? Ndochandataura ichocho chekuti uyo akaramba kutestwa. Ndakaona infection patakapedzisira kuita sex naye ndobva ndatoona kuti maybe there must be something wrong. Ndichida nditonditestwa. Paari kutaura kuti takazoenda kwaanenge vachinokumbira ruregerero. It was about 1.5 years ago, kwete zvokutanzi zvekumakore kumashure. Uya achingoramba unotestwa achingondishora kuti akanditanisha image yangu. Vana vari kubva vakura zvakadii? Ndine vakomana naye, ndine vakomana 2 nevasikana 2. Ndine musikana mukuru akatopedza university wokutanga. Wechipiri aneti Vatadiwa akapedza kechikoro ngoti mabasa ari kunetsa naTakunda. Then mudiki uyu ari kuita grade 2 musikana. Vari kupi vana? Vari kukumba. Munotogara navo baba? Chaizvo. Kana mukavafonera izvozvo mubvunze Tadiwa kuti ndeta havauye nechikafu havauye kumba ndogara ndiriko pabreak ndokwandononodywa uko ngunorara kubasa. Amai havasvitere kuti vauye kubasa ikoko manheruiwa kumba kune vana ivo vakauya kubasa sekuti kune basa handiti kupotera makamboteerwo here amai kuti muone kuti kunenge kuine munhu here kana kuti vanenge varega mukadzingwa. Kuchikoro handinambobvira mukakateera isusu takavaka chinotone 4 rooms dziri pamba. Iyi stay bedroom yataishandisa tiri kubvira vakazoramba anga isingatorare vanhu. Handingateere 1 room kuchikoro ndichisiya 4 rooms dziri pamba. Zvavari kutaura zvokuti hanzi ndakaramba kunotestwa. Ndine mimba ndakaitestwa ini. Mwana wandazvara ari negative. Handina kana chirwere. Chikonzero chamunoendera kunoti kuteera kuchikoro hakusi kuteera 1 room. Kuteera murume wenyu. Ndinoteera murume ndokuti ndachida kuti ndirare naye. Pane mufambo wakadii kubva pamba penyu nepachikoro? Ndozvanambotaura navo kuti ndakatraya. Vamwe vachinditi ndise hembe mumborara zvese hapana chandisina kuita pasingadi kurara neni. Hapana ngati kubva pamba penyu kuenda paimba yekuchikoro pane mufambo wakadii? Tongoti kana 2 kilometers. Aiwa 150 meters utangamira. Meters? Kubva pachikoro kuenda kumba. It's a stone throw zveichangamira amenoti arikuzwana kuti kana ukadedzera urumba kwedu vari kuchikoro vanotodaira padhuze. But iwo angatize kumba chinorara ku1 room yekuchikoro. Chikonzero neiwewe for 8 years uchina kana kubvunzwa shungudzi kuti rega nteerewo murume wangu. Ndakapedzisira ndisitorina mafeelings nawo because makore 8 years kuzvarwa kwamwana anoenda kugrade 2 makore saka vanoti rega ndisiyane nazvo ndizvigare ndichengeta vana vangu. But yezvoka mafeelings ashayikwa pana John ndobva achienda kuna Colin. Handina mafeelings naColin. But uyu mukadzi waColin ari kutaura kuti iwewo ndiwapa. Mukadzi waColin kubvira nekubvira kuniona kwese kwaita handimhoresi. Ndikatomubvunza shamwari yake ndikati kosei asingandimhoresi akati anofungidzira kuti ndinodana nani nemurume wake. Ndikati ngandibvunze anoita zvokundifungidzira achingoudzwa nemahanzi nevanhu. Nyaya dzese dzavainadzo mahanzi havana kana nyaya straight yavainayo yekuti ndabata nyaya ndazovabata ndazodai havana. Yakatosiyana kukuchenesa zvisina mubvunzo mukadzi waColin unozvibvuma here? Unozvibvuma here kuti pakati pevanhu vese vangakwanise kukuchenesa iwewe mukadzi waColin aripo ipapo? Kana achitawo zvekunzwa izvo zvikuita unondipindura zvisina kubvunza. Ndati pavanhu vese vangakuchenese iwewe kuti haudanani naColin, mukadzi waColin ndiye mumwe wacho. Handizviri? Zvino ko mukadzi waColin wacho zvaari ari kutotaura achiti Pamela ari kudanana nemurume wangu. Pamela ndiye akaita kuti ndibve pamba.
haangarege kutaura mambo nekuti inyaya inenge ichitasva zvinoita kupoteka. Nyaya yakatanga kutaurika iri diki inopedzisira yakura ende yaita ichokwadi dzingave dziri nhema. Ivo magezi achataura nyaya dzekunzi korei ndangada kutaura zvomwe murume anonzi Masinuka. Vakaenda ava vakanotaura kuti kuvarunzi kuitira kudanana Masinuka. Kunyange nyaya dzichitaurika kana nyaya yekutanga inova yawakabvuma iwewe. Yachobvudza. Yawakabvuma. Wabvuma iwewe murume akazvigamuchira. Iwewe ndokubva wanzi kumbira ruregere romaenda kwasabhukani. Taziva. Iwewe ndokubva wakumbira ruregere. Murume ndokubva adzoka kumba. Handizvo? Saka murume chazomuburitsa kechipiri chii? Pekutanga ambogamuchira ndobva adzoka mumba. Ipapa handizive kuti chavakazobudira mumba chii nekuti ivo vanotoriwo nenyaya dzevakadzi vevanhu pakadi papa. Vanotoriwo nenyaya dzevakadzi vevanhu. Hatiti nyaya yenyu. Ose iwewe usina kukahadzika iwewe nazvo. Kuti murume wangu ndakabvuma ndikamuudza chokwadi ndikamukumbira ruregerero. Ko chaita kuti aramwe kuda mumba chii? Sei usina kukahadzika wobva wamuteera. Kuti kutora kana vakoma vake vanin'ina vake kuti murume wangu ari kugara kutyoro. Ndoda kuti timuteere timubvunzewo kuti ko chaaramwa muimba yake chii? Handina hangu kupafunga ipapo mambo asi kuti ini ndakangoenda kumusha kwangu ndokandangonotaura ndikati ndozuva rakapedzisira kuranga neni 19 May 2018 hamazoita bonde neni. Saka kubva 2018 kusvika pari nhasi hauna kana kumboita shungu yekumuteera kana kuti uite tsvagurudzo dzekutsvaga ukanasahwira wake kana weukama kuti ungonzwa kuti murume wako ari kufungei uite kuti murume wako adzoke mumba. Handina hangu kuzvifunga. Pane nguva yakatomboita kuti vakaita 3 months achigara kumba kwaamai vavo akandisiya kumba nevana. Kwemakore 8 mwoyo wako wanga uri papi iwewe? Usina hanya yekufunga. Wakatofa, mwoyo wangu wakatofa mwana. Handifunge kuti kuzonyatsoti kugarisana chega. Handifunge. Saka kana mwoyo wako wakafa zvikureva kuti muchidimbi iwewe John hauchamuda. Ini mwoyo wangu wakatofa nezvavangi. Hausi kupindura mubvunzo wangu. Saka kana mwoyo wako wakatofa zviri kureva kuti John hausisina hanya naye hauchamuda here? Nemabatiro avanondiita handisisina hanya navo nekuti ndo vakandipishira kunze. Handisisina hanya navo mama. Nekuti 8 years kuzvarwa kumwana kusvika kugrade 2. Handizive kana kuti pay yavo inotangirwa sei. Ruga chakataura kuti vanodyisa zvavanoziva kumba. Saka pamunova pakuratidza kuti muri pakurara. Ndinongosiya wena. Konoita sei? Kusiyana. Nyaya yedu inobva yarwisana 8 years baba havasi kuya kumba. Wodzoka zobva kuti unongosiyawo. Baba vari kuti ndinouya kuzodya sadza kumba mazuva ese. Saka ivo uri kubvuma kuti baba vanodya sadza kumba mazuva ese. Sadza vanodya asi kurara havarare kumba. Munhu ndokuti kusiyana sadza racho. Ndinongosiyawo mumba ini. Nokuti vanouya vachidya. Uchisiyira ani? Baba vevana vangu. Baba vevana vangu vandazvara navo vana. Iwewe murume hauchatomuda hausina shungu naye. Baba ndivo vakandipishira kunze. Vakandipishira kunze vega. Zvinozvaita sezvinoita murume wako abva auya kudarira mama. Kuti inini chandisvibisa mwoyo kuti ndibude mumba umu kudanana kwemukadzi wangu naColin. Aiwa. Aine umbo hwake hwauri mufoni hwekubva kumukadzi waColin. Uchitaura kuti chokwadi Pamela ari kudanana nemukadzi nemurume wangu. Hakubuda zvavo vakatongobuda kudhara. Uchiri kumuda here mudzimai wako uyu naye Mandimika? Inini ezvinezvi ndaworried nemaitiro anga achiita zvakureva kutoti inini handichatombomudawo. I'm fed up. Ndakambomupa first chance nezvaaita izvi. I'm now worried. Ndasarenda mama. Nokuti akambouya kutyuru imwe nguva ndambotirega nditsvagawo mwana undoaraidza. Amene akamutipira akabva auya kutyora ine simbi. Mukadzi uyu ndobva ndataura namwana medhemu kuti vambikire tii, vambikira vachimuisa kune imwe imba yekuseri. Akabva asikunanga imba yekuseri ini ndabva ndakanti ichipinda umo haana kuzovhara windo. Ndobva amuona achitonzi ndabude ndoda kutomutema nesimbi. Papa pamugera apa ndepana? Pamba. Ndepangu. Muri mugari wemupote? Mungu baba.
Saka zvadai iwe mukadzi ati haasi kukuda, iwe watova uchada mukadzi podiya. Ndachitokumbiro ndichangamire kuti mundibatsire kuzoona tauya kwamuri kuza kuti ndo highest office yando respecta yamambo inondipa mazano. Nyaya yekuti nini haasi kundirespecta, anongobuda kana nguva yekuenda kutaunda kana chii, haana nguva yaanomboda kutaura neni. Maneighbors angu ane chifunga kuti ndo hama dzangu dzepedyo kusingana, ndovakutaura advantage yekudanana naye. Abva anditanisha image yangu. Saka iye zvino izvi vana they are now affected. Nokutoonai it's like vanombotambwa mabhora emuchinamora liga kana tiri pahome zveshe tine maopponents edu elotkisa. Saka chabvunzwa namambo vaMandimika ndechekuti zvadai mukadzi ari kuti mwoyo wangu wasviba, ine muto mwoyo wasviba, handizvo? Makambozvitaura nakumbeka zvatakabvuka muno mudai kuti ndo chimiro chako pakati penyu muri vaviri, mazvinzwa makafunga kuti hataure neni. Nhasi mazvinzwa zvataurika chibva kwamuri mese muri vaviri, makufunga kuti udii, chii chamumusoro mei? Zvatove divorce because ndingaramba ndichengeta munhu anoramba achindinyadzisa achinditanisha image marana achida uyu next door chaiyo, kana iyo love yacho inenge yakatonyanyuita sei. Munhu anonzi muroiroera kure, noti next door. Apa uyu ndaimutora semunin'ina wangu uyu. Kubvira pasakazovhondoka manje ndobva ndakatonoka. Munhu aiserera padhuze neni achiita kunge fishi yaunozoisa chiraulo nechikafu. Sei imi makabuda mumba? Ongo. Zvanzi muna 2018. Hamuna kuzombogara mabvunza mukadzi wenyu chikonzero chii chaita kuti tiseparatane? Kubvunza uyu ndakamutika hande tonoteswa airamba kunoteswa. Regai tifambe mberi. Pamela naColin muda unyepedzera kuda kuti vange musingazivani kana mauya muno mudai. Asi chokwadi chenyu ndichiri pachena chekuti vanhu imi muri vaviri munodanana. Pamela naColin mune zvamunoita, mune zvamakaita zvaita kuti mukadzi waColin abude mumba. Asvikawo pakufinikana kuti murume wangu atorwa naPamela ndokusvika kubuda mumba. Saka iwe Colin uri kubatwa nemhosva yekudanana nemukadzi wemunhu anova Pamela. Dare rinokusungira kuti uripe John nekutora kwawakaita mukadzi wake zviri kunze kwetsika uye zvisina kuwirirana naye iye John. Colin unoripa mombe 4 kuna John dzekutora kwawakaita mudzimai wake zvisina mvumo yake. Uri pamombe imwe chete kuna mama netsika dzekuenda muchinopasa dzimba dzevamwe yauri kuita iyoyo. Kana mudzimai wako akanga anzwa kurwadziwa anouya zvakare achimhangarira, hapana chakamboipa, anongouya achimhangarira Pamela iyoyo. Pamela musha wako ndeupi? John, sarudzo ndeyako. Chikomba chemukadzi wako ndiyeyu Colin. Kana wada kutakura mukadzi wako chinomisa kumba kwaColin zviri kwauri, asi woona kuti iwewe wazvibvisa dambudziko rekuti unonongedzerwa uchinzi Pamela mudzimai wako. Kana ndichiti wazvibvisa zvoreva kuti wochiteera tsika dzinoita kuti madzitezvara nenyika izive kuti Pamela haasisiri mukadzi wako. Kana achingaenda kuna Colin womusiya woenda ikoko. Iwe woziva kuti zvaPamela wageza maoko, Pamela ataura wega nemuromo wake kuti ina handisisina kana shungu nemurume handichanzwa kana kuda nezvake. Handiti. Saka iwewe chitora matanho ekuti ugeze maoko nezvaPamela. Pamela worarama upenyu hwake, iwe worarama upenyu hwako. Pakati penyu pane vana 4. Zvakuda kuti imi muri vaviri mutaurirana zvakare kuti vana ava vachaita sei.
vana ava zvinenge zvisina kunaka kuti vana vagare unherera nekuda kwokuti baba naamai ndo vakanganisirana. Zvinenge zvakanaka kuti vana vaoneke kuti toitei zvinoita kuti vana ava vagozogara zvakanaka. Mutaurai. Kutuka kwaihondita achiti inini pano handibve pamba musha uyo ndewangu, hanzi handibve nyangwe mukanditema nedemo handibve. Mungandibatsira kuchangamira kuti ndoita sei ipapo because akadeclare. Ndakadeclare kuti pane ruoko rwangu, pandoni maoko angu, mari dzangu dziri pamadziro. Kana chienda kukoti tonohafuriwa hafu. Handibve nekuti pane ruoko rwangu, pane mari dzangu dziripo paipo. Ikoti ndo iri pano yataura. Kana kuhaikoti tichinotongwa todivhaitwa zvinhu, todivhaitwa because pane ruoko rwangu, pane mari dzangu. Munenge muri kumhanya dare rineri muri kushora. Mambo vari kutonga kuti John sununguka kupapamira kukuru, otakura nhumbi dzake dzinonangana nemunhukadzi, osimuka kubva pamba ipapo odzokera kumusha kwavo. Kana achinge ane zvaakuda kuzoita zviri maringiri musha uyu, anozviita achibva kumusha kwavo, haaita ari pamba. Ndimupe gupuro asimuka adzokere kuvabereki vake. Kana achinge ada kuenda kuna Colin musiya aende, asi iwe upe gupuro rekuratidza kuti wageza maoko nezvake. Saka zvonditakure nhumbi dzake ndonopa Colin vagare vese zvine zvakaipa here chanororomba kwedu ini. Muna kana chamakabvisa kumba kwedu. Inge munororo kumba kwedu. Muramba muchingopuwa mombe muchibhenefita ini. Ende munorora kumba kwedu, hamuna kana senda kaina kumba kwedu ini. Atone imwe yakambopiwa futi. Dzavanga achitaura kuti hanzi ndakadzikwa chokugutsa. Akatomboripwa nokuda kwako. Unhu hwako ndo kuita kuti ari ndati unhu hwako ndo kuita kuti asakuroore. 8 years mambo chero muri nemukadzi wenyu 8 years makagara nemukadzi. Ndati unhu hwako iwewe ndo kuita kuti murume ashayiwe hanya. Dai iwewe wanga uri mukadzi anomira panzvimbo, dai murume akaroora. Nokuti iwewe waita kuti murume apiwe mombe nekuda kweunhu hwako. Handiti nhasi wadzokororazve, dai murume akapiwa mombe pekutanga wakawana chidzidzo chekuti zvandiri kuita izvo handizvo, murume wangu azvigamuchira rega ndidzoke mumba mangu ndiumbe imba yangu. Dai nhasi asina kupiwa futi dzimwe mombe. Tiri kupa mutongo wekuti apiwe dzimwe mombe nekuda kweunhu hwako iwewe, ndo kuita kuti murume wako apiwe nenyaya dzemahanzi mombe. Patsore changamira zvari kuti handakuroora ari kunyepa. Ndakaroora pane nguva nyekurora asida kuidanzwe kuinzwa munomba nditika imanzina mambo uchiita process yekuti marambana namusha motaura nhumbi dzake munomusiya kumusha handiti ana atezara pamuchaenda nenhumbi muchinosiya nhumbi negupuro kuti mwana achamuda kana vasina kuroorerwa nemi ndo achaziva tsika dzekudzoka kuti kuna mambo kunotakura mbiro mwana kuti hapana chakaita sei, hapana chakapiswa handiti. Asi vangakwanisa kuti apfuma yavo asi ana baba vavo handiti. Ana baba vaona mwana adzoka handiti ndo vachaziva kuti hatinonge taroorerwa, hatinonge taitwa sei. Vanogona kupedza vatodzoka kuti wakumangarira kuti kudare kuno vakuda pfuma yavo nokuti pane vana pane mhuri handiti. Chiita zvataurwa namambo mochiwirana kuti nyaya yevana havafanira kudanherera mese muripo vaviri. Chigare pasi mutaure zvakanaka kuti vana vachararama sei, vachagara sei, muchaita sei. Nezvimwe zvoda kutaurirana panoramba vachiita sei chitaurirana, asi dai razvona zviri pachena kuti Colin aidanana napane. Asi zvimwe zvacho nofuti handiti kusagara pamwe chete vachigara zvinopa kuti manext door anenge aiziva zviri kuitika, ona mukana wokuita sei kupinda futi handiti. Asi tisingazokudzira kuti ona mukana wokupinda asi ndo zvinhu zvokonzera nyaya dzidzo chitedzera zviri pana mambo. Kana atezvara kana vaenda nezvavo zvavachatotaura vana vamatano vachatotorawo futi nondovadzisa mwana wavo ndomwe wangosogarisana navo uchetesana zvakanaka. Tinotenda changamira. Colin, mombe dzedu ina dzinotwa rini? Ndichikumbira rimwe totangidza ndinoshedza mepanashava navo vatorora vandonechidana navo. What kudi? Ndichikumbira ndinoshedza mepanashava navo pamberi pekare. Kave kechipiri nyaya iyi tichipinda nayo mudarani. Mekuti vacho pana. Dai iwewe wanga wachiziva kuti maipamira ndoki witness wako dai wavaunza padare ranhasi. Aya maipamira. Chirega kuti watotambisira nguva.
ndochikonzero muchienda kunotora vakadzi vevanhu nawe kutora vakadzi vevanhu iyoyo ndoyo nokuripisai. Ati chidhi kubva apa iri kuenzotaura chokwadi chekuti iwewe naPamela mune zvamunoita. Iwewe unoripa rini mombe dzedu mombe fudzi kushandudza ndataura idzi. Wow, zvokugona handizvo zvatinonhingirikina. Mhosva ndo inoripwa. Hauripe mutongo unoripa mhosva yekutora mukadzi wemunhu. Zvakanaka. Kuti kukupa mwedzi mumwe chete kuti uripe mombe 4 kuna John, mombe imwe chete kudarira mambo yemusikanzwa wako wekunopinda mudzimba dzevanhu. Izvozvo ndozvinoshanda darira mambo izvozvo. Ndoparinoshanda ipapo. Hatishande neshoko remuromo wako, tinoshanda nenzira dzedare ndodzatoshandisa. Ndikupa mwedzi mumwe chete. Mwedzi mumwe chete unosvika rini? 25 April unofanira kuve nezvawatanga kuita kuripa mombe idzodzo. Kana usina chaunenge waita, ini ndine simba rekuuya uzotora chandotora zvinoenderana nemombe dzandechida kutora. Mazvita ndapedza. Naita inoshangamira, naita inyore dare. Murias Map, subscribe by Murias Map, musipotiri wai Murias Map, message no kudai Murias Map, nesunakirwai Sorema. Inyaya yakamhangana na Ascent Masoka akabatana na Sekai Makopa vachimhangarira Ernest Banda na Good Luck Band avo vanova vasipo parizvinezvi. Sekai anogara kubudiriro 5B. Iri nyaya iri maringe nemarriage dispute uye rorango claim yaAngelique Masoka. Asi mukwasha hapo ndobo mukwasha lese hapana kwatsonga chwe tukawaseva masamani. Vanogara kupi vana Banda? Vana Banda vanogara Kadoma ndizvo? Vanogara kuKadoma. Chakari. Angelique Masoka yari kupi? Ari kuChakari kuKadoma. Varogara vese ikoko? Usei makuklema rora kune munhu vari kugarisana? Pakutanga mwana uyu akatizira iri underage ane 17 years. Ndamutera kuKadoma kwachikoko. Ndobva ndasvika ndobva ndanzi nepolisi apiwa ini nepolisi kanzi iwe usati wakubvumira kugara nemurume unobvumidza kugara nemubereki wako. Saka ndamupiwa nepolisi mwana akatiza. Atiza ndibatodzokera futi kupolisi. Anopiwa baba vaBanda nepolisi. Obva vati mapurisa akabva anditi zvoni imimi hamuchazvigoni because mwana waye ane nhumbu ende apadhuze kukwanisa 8 years. Saka muchafima kamugona. Ndamusira maoko avaBanda ababa vaGood Luck Band. Tagara Good Luck akatanga kuuya kumba kwandogareni achipa mathreats ekuti andinogona kumuuraya chero nguva. Good Luck ndiano ndikwasha. Ndobva audza kamwana kangu kari panza kana ndaenda kuse as a witness. Timai wako mwana wangu ndogona kungomuuraya anytime kandanyarara. Ndobva atuma futi sekundari kuti andinogona kungomuuraya anytime kandanyarara. Ndo muna December pandazosenderwa anje amvazofona akati ndanzwa nekurohwa. Ndanzwa nekurohwa? Ndanzwa nekurohwa naGood Luck Band. Ndo zvakazondipa simba rekusumuka ndoyeku. Vane mwana vesera? Ane nhumbu. Izvo ane makore mangani? Angelique ane 18 years.
Nhumbi yakura zvakadii? Ari kutarisira kubatsirwa mwana muna April or May. Ari kurohwa ine pamindi ipapo. Ehe. Masamonza aya makasevha kupa? Masamona aya takapa ivo vakauya nenyaya vakati pane mamwe atakamboendesa through police, so akasevhwa nepolisi pachakara ndio kamasevha. Vanga vasina mari yekuita mapurisa wamakuchina kuti aende ikoko apo tirege tishandise midzi dzekushandisa mapurisa ari kudhuze ikoko. Good luck with anything. Aita zvekutyira goriti. Yeah, muchakari maproposal. Yeah, nyaya iyi iri complex pakudai so. Chekutanga mwana akazvitakura. Ende mazuva edelivery akusvika. Hongu mumba mune matambudziko ekurwisana. Mukwasha haana kuroora. Nhau yekuroora itsika. Nhau yemathreats ekuuraya inenge yacriminal. Tikada kuti tiite warrant of arrest ezvinezvi tikitobva tariita kuna Good Luck tori pamapurisa ekuchakare vachamusunga vobva vamuudza kuno kudare, asi anouya kuno kudare tokurukura dare ramambo harikwanise kuisa munhu mujeri, harina mafacilities ekuisa munhu mujeri. Munhu anongotorwa nemapurisa ouya tomusunga towirirana zvotawirirana obva asimuka obva aenda. Uku kune mwana akazvitakura wekuti ari vulnerable, haasi kufanira kurohwa, haasi kufanira kushungurudzwa, zvinofanira kuchengetedza BP yemwana uyu iri malevels ekuti haikuwadze mwana ari mudumbu kana kukuvadza iye. Zvino tikange taisa warrant of arrest, Good Luck asungwa uya kuno kudare tokurukura tobva tamudzorera. Tapanana chisungo chekuti takurukura tapanana kuvimbisana. Achadzokera zvakare kuna Angelica Mhani. Zvichida chanowedzera kushungurudza mwana. Awedzera kushungurudza mwana pamwe BP ichakwira. Zvoreva kuti kuita kwedu isusu sevabereki kwaita kuti mwana atange futi kusangana nemamwe matambudziko ari wese than anga ainawo. Mafungiro angu inini ndeyekuti Angelica ngaise rekodhi yecriminal iyo yekurohwa kwaari kuita. Kana paine umbo huripo hunobatika hwekurohwa kwaari kuita, zviri nani nekuti mapurisa vanomusunga Good Luck. Ende mutemo uripo weGBV wakatiomei. Zvikuru sei uyu kana aine nhumbu saizvozvi panenge pakatooma ipapapo. Pfungwa yangu inini yaita kuti ndidaro ndeyekuti hongu imimi saamai munorwadziwa kuti mwana wangu ari kushungurudzwa, but tikange tadedza Good Luck zvobva zvanowedzera, zvichaita sokuti isusu tatoshandiswa sematuruzi ekuti mwana awedzere kumbunyikidzwa. Ende mimi mucharwadziwa futi saamai kuti zvandakatoita zvakuita kuti mwana wangu awedzere kusafiswa. Asi Angelica akasimuka ari wega iye kuenda kunomhangara kumapurisa, zvareva kuti imi amai makamira padivi, mambo sababa vamira padivi. Angelica ndiye atarisana nemurume wake achitaura kumbunyikidzwa kwaari kuitwa kumapurisa. Mutemo ndowochishandiswa ipapo. Imimi musina kuisa ruoko rwekuti kana zvazowedzera zvoita sokuti mimi ndimakaita kuti mwana awedzere kurwadziswa. Kana akazenge asununguka mwana akukwanisa
fambika naye tochizotanga kutarisana nagood luck. Imimi nyaya yekunzi ndogona kuuraya Angelica samai zvino inokushungurudzai inokushaisai hope, but mubvunzo unobva wadzoka zvakare ndokuti hongu mashaya hope, asi pane here chamunogona kubatsira nacho chikuru kuti mumutore Angelica. Makambomutora ndobva atiza paadzokera mukamutora anogona kuramba kuti mama ndisiyei ndigare kumukomana wangu, ndichirohwa hangu ndisiyei ndigare ikoko. Tamutora tobva tamisa kuno Good Luck anobva atotowo zvangu zvandiitira akutanga kuita zvimwe ikoko. Kuona kwangu Angelica ngaabatsirwe nemapurisa pari zvino, ngaabatsirwe nechipatara, ngaabatsirwe nemapurisa ari kunzvimbo paari. Kana azosununguka zvokuti anogona kufamba, kana tikaisa ido warrant of arrest roenda Good Luck ochisungwa nemapurisa tochimutora uya kudarika, zviri nani, nekuti amai nemwana hachisiri chinhu chimwe chete. Mwana ako akamai vakwawo, by then BP yemwana inenge yaakukwanisa kuita sei, kucontroleka. Unlike the current situation yekuti BP iyo inogona kungotrigwa nechimwe chinhu chatisiri kuona. BP yacho ikakwirisa hatizive zvaichaita, inogona kukwadza mwana mudumbu, inogona kukwadza amai nemwana, inogona kukwadza amai. Saka request yangu ndeyekuti ngatimbotorai action yekudzivirira mwana ari mudumbu, yekudzivirira iye mwana wacho kubva kuma-effects anogona kuuya through BP inogona kuzosimuka. But iyewo regera kuramba akanyarara mukumbunyikidzwa kwaari kuita. Tezvara ngaavaudzi zvinodambudziko randiri kusangana naro. Kana tezvara vasina chavanenge vaita, ngaendere mberi ngazivise mapurisa. Nhumbi yacho yakanyoreswa here? Handina kuzobvunza I think ipapo pabvunzei ipapo. Enje wacho abvumidzwa chero kuita foni. Abvumidzwa kuita chero foni. Saka pana pekuti ndingamubvunza. Bosi yatokwanisa tongoita zvinezvika. Kune kwakunyora tsamba kumapurisa ekutakari tichivazivisa kuti mwana uyu anoratidza kuti ari kumbunyikidzwa kwake. Nyaya yakanga yamhangarwa mudare, asi uyu haana kuuya kudare. But maripotsi atiri kuwana ndeyekuti Angelica ari kumbunyikidzwa uye haasi kubvumidzwa kucommunicata namai vake kumba. Tochikumbira mapurisa kuti vafere-fete vaone nyaya iyi, kuti mwana uyu agere papi, akagara sei. So kuitira kuti isusu takutuma mapurisa ve-victim friendly ndo vaakusimuka vaenda kunotsvaga Angelica vokurukura naye vachiedza kutsvagurudza magariro aakaita mumba make. Pasina ripoti yatiyaitwa ipapo, votsvaga zvakare murume wacho vokurukura naye. Kana vachitsiurika votsiurika, kana vaona kuti vanhu ava havasi kutsiurika, mapurisa ve-victim friendly vochisunga murume. But izvozvo tokwanisa kuzviita, tonyora tsamba kubva kuno tichitaura kuti mi makauya mamhangara kuno, chikonzero chamamamhangarira tichiisa pachena zvakare kuti vakanga vasungiswa vacho hapana akauya kudare. Totaura zvakare nhau yekuti Angelica yakazvitakura enda kutarisira kudhiliva muna April May munomu. Saka iye ari kutipa chichemo chekuti ari kumbunyikidzwa nemurume wake. Saka tiri kumbira mapurisa kuti vaite tsvagurudzo dzekutsvaga Angelica vokurukura naye vaone kuti kumbunyikidzwa kwaari kuita kwakambomira sei. Kunoconstituta a criminal offense here yekuti murume anogona kusungwa, kana kuti kunoda caution yekuti murume anodedzwa kutsiurwa nemapurisa. Zvauri kuita izvo hazvina kunaka, imhosva apa nepapa nepapa. Toona kuti zvinochinja here. I think ndo zvandingakumbire pazvo. Apa pamakaendesa mamasamonza chakari makatira kuenda ikoko here pamakadini? Ndakaenda ikoko ndikasvikira mapolisi pandakangosvikira. Pamusokutanga. Saka ndo zvimwe chete zvatinoita kuita, toenda kuti tonyora tsamba
moenda netsamba iyi mosvika moipa officer in charge. Then officer in charge ivo ndo vakuchiendera nyaya iyi. Ivo ndo vochituma timu yavo VFU. Mapurisa avo VFU vovatuma vanotsvaga musikana. Vatsvaga musikana ndoti mapurisa anotongoendawo vachimboitawo sevanhu vari kutongoifambawo mumusha. Votsvaga noti bandiko iroro rakatoisirwa kumapurisa kuti rishandidzane nevanhu vanenge vane matambudziko mamwe akaita seiwayaya, ekuti vanoita tsvagurudzo dzavo muchinyararire voona kuti pane mhosva here ingade kuti munhu asungwa. Kana vapedza kuita tsvagurudzo vochizoona kuti kana munhu aida kusungwa vochisungwa. Kana pachida kuti patsurwe munhu vodedza mukomana vodedza musikana vovagarisa pasi vovatsura. Ende izvozvo mapurisa anototarisirwa kuti azviite. Ende matsamba aya zvandoaita tinoaita ari matatu ekuti imi pamunoenda kumapurisa munoenda nemaviri muchisiyira officer in charge vanokujindirai acknowledgement yekuti mavapa tsamba iyoyo. Chiri chikumbiro chabva kuna mambochina mhora kuti tsvagai mwana uyu muone kuti agere sei paagere ipapo. Zvoreva kuti taakushandidzana nemapurisa raramambo imimi semubereki naAngelica nemapurisa taapedza kushandidzana tichitsvaga kuti mwana uyu agere sei. Pane here zvatingaite zvinoita kuti mwana uyu timununure nokasika. Taakuchishandisa unyanzvi hwemapurisa muongororo yavanenge vaita iye. Kana vati amai torai mwana adzoke pfumba, zvoreva kuti mimi makubatsirwa nemapurisa, mapurisa ndovotora mwana uenda papolice station, unoenda papolice station motora mwana odzoka pfumba. Recommendation inenge yabva kumapurisa. Kana varekomenda kuti mukomana uyu ari kuita mari, mukomana uyu musikanzwa chete haasi kuona kuchengeta, totsvaga nzira dzokuti tomanikidza sei mukomana kuti achengete sei mwana. Ngozi dare ramambo harikwanise kuita tsvagurudzo kuti kukaita sekuchakare. Dare ramambo harina masimba ekuita mainvestigations. Isusu tinotongosunga munhu mutemo unoti tingoedza kuita zvinhu ine simple way yekuti tanongotora munhu tomupasa munhu uya kudare togara pasi tokurukura todza tomupa mutombo. Ine way yekuti hapatoda loya, hapatoda munhu anodifenda munhu. Saka kana taakuda tsvagurudzo sezvizvi taakufanira kushandidzana nemapurisa ivava weVFU through the officer in charge. Imimi officer feedback yenyu munoiwana from the officer in charge. Chii chaitwa? Waona mwana ari sei? Toite inini semubereki pane here zvandingaite? Kana kuti ndongosiya agere ikoko, kana kuti ndongosiya mumaoko emapurisa vatsiure nekuita basa ravo. Nekuti chokwadi chiripo ndechekuti dzimwe nguva pane tsumbo inonzi chaachibhondora chaachimombe. Angelica uyu 18 years dzakwana sezvizvi akauya mumaoko menyu anokuchizai kuti pamwe pacho rodzoka utotaka kutuka imamai kuda tondirambisa nemukomana wangu ndikumuda because anenge ane marights ake zvipamunepo handiti zvatisingakwanise kumutorera but nyamba aine marights ake ka basa redu zvakare sevabereki kuti mutarisa kuti agere zvakanaka here. Tingaite kuti tumubatsire agare zvinoita kuti isusu tuwane hope kumba. Saka nditenderei tidrafte tsamba iyoyo moipiwa moendesa kuna officer in charge pachakati vokujindirai vopiwa contact yavo kubva ipapo tozoshandidzana tichiona kuti zvii zviri kuwanikwa uye pane here zvatingaite zvinoita kuti tibatsire mwana kuti agare zvakanaka. Ndo zvandikuona kunge zvinani kuti tiite. Saka ndizive mungave nechimwe chekutaura here? Ndazvinzwisisa. Aiwa, tinotenda.